1000 US. Ndoda kuti Secretary General yedu vachange vachiona zvekuita pano tiri kuti toone 1000 US. Pamusoro pazvo ndakandinavo kuoffice ndichitaura navo ndichiti muchiona patakatanga Breakfast Ministries kurwiswa kwakange kuriko patatina kudzokera kumashure. Takati sina chekufambisa, taifamba netsoka, taishaya chekudya. But right now vanouya kuoffice vanopopora. Ndine mabhazi andakatenga akawandisa ari kuoffice anototakura vanhu for free every Sunday achivaendesa kuchechi. Makwandamu anotakura vanhu achiendesa kuchechi for free every Sunday. Tiri kutwanana zvakanaka. So ndaivachallenge kuti musatarise zvakawanda. Imi chikuita basa ramari, iwo mari voita basa rei. Ndine vanhu vari kuchechi. Ndine vanhu vari. So timu iri panapa iyi iri kuenda kure. So ndaitaura ndichiti zvimwe zvacho zvichateera, but vane chimwe chikwanda muchinongovaperekedza chiya hatichazivi kuti tichaita sei zvedu, but tichambopota tichimbovapa tichitaura toda kuti vange vachipota chichishandisa. Pamusoro emunhu waMwari teererai mweya musadzokera kumashure. Tinokusapota tiri kutozvinamatira vari ngavatiitire zvakanaka. Hanziteererai mweya. Chikwanda muchocho chichirongokutakurai nai chakakuvhitai. Hurukuro dzichange dzichiitwa, but kuda kuchallenge muri pano. Ndaona engineer makaita basa rakanaka nekusapota pakurekodwa kwemusic vakabvisa $800. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Kune vakaparticipate vari muno, vamwe vakaita zvikamu zvakasiyana-siyana. Hatigoni kukutaura ine mazita tikakupedzai, but chese chawakaita kutsigira hauna kuitira pasina. Mwari ngavakuropafadze, Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakutungamire. Kwese kwavanoenda vachinoshumira vakachena seizvezvi, mweya waMwari uchiburuka, vanhu vachirumbidza Mwari nerumbidzo idzodzo ngadziuye mumhuri mako nezita raJesu. Tinotenda Mwari zvikuru. Mwari ngavakuitire zvakanaka, Mwari ngavakuropafadzei. So ndataura ndichiti tiri kuritora ne1000 US. Mwari achiitira zvakanaka. Zvimwe zvacho zviri kuteera kuofisi vanokuziva. Ndakataura navo nezuro ndikati chikwanda muchakakuvhitai awa change chigadzira nyaya dzacho musana Jesu Kristu. Amen.